pachikwama ipapo tobva taenda tese. Toenda tose muHarare tonoona marobots. Marobot. Paround biot yekuwadzana iyi. Round biot, round biot yedu yepambudziya. Paround biot pa. Round about. Tichitenderedzwa nemota paround biot pamataura ipapo. Ehezve. Unotoona chinhu caves muHarare imomo. Ndotoona svika pabhondera reHarare neZimbabwe. Iboundary. Iro bhondera reZimbabwe nenhingi riri papi neHarare riri papi? Harare haina boundary. Itori muZimbabwe macho imomo. Ndo pandine boundary. Ah, boundary. Boundary. Aiwazve. Yakuruza. Akomana. Wakakwana. Ngatiite tichi. How can you switch the generator? Hembe hadzingaomi. So you switch the generator to end that finishing. Uya kuno. Mangwana ndiri kuenda kuHarare, uya kuno. Eh. Unoona mukwasha wamai Mudzira. Da unomuudza azive kuti mangwana ndiri kuenda kuHarare. Mangwana ndiri kuenda kuHarare, uri kusara uchidiridza kuno. Nani? Anomona mwana akatsveruka uyu. Zvinozoita. Hazviiti. Dai masina kumbomutaurira kuti ndokwetiri kuenda tese. Nini ndinazo chanda kudaidzira vanhu chiipa. Anga ndijuma mfana. Uko kuzvigorora uri kuuya nemoto. Apa apa pamba toipa panhu apa ipa. Vangu vari kufona futi. Woka musikana kaka shit. Asi mfana asvika akaita ma 1 kuside ikoko. Kandidaire ndizvo. Hello. Hello. Zviri sei? Wati uri mutoilet, uri kutsvagei mutoilet imo? Eh? Ye, ndasangana naye pagedhi izvozvi izvi. Achibva apinda mo. Haana kuita ma 1. Ah, all right. Kana asina kuita ma 1 zviri right. Zvaunoita iwewe, unouya mangwana kuseni. Handi pashopu yangu uri paziva paipa andikakurayira paipa. Right, unosvika ipapa kuseni seni. Tobva tangobuda tobva tandonogadzirisa zvemavhisa. Ehe. Right. Handichada kuti ugane nebharanzi uyoyo. Handiti ka? Iwe usatombomuratidza kuti pane zviri kuitika pakati pako iwewe neni. Handiti ka? Right. Usatombomupa rudo kana chii chii aiwa. Zvese zvauri kundiitira izvo zvese zvitori bho. Handisi kuda kuti rudo rwako irwo rutambisike. Because baby, ah, rudo rwauri kundipa rwakanaka chaizvo. Ah, rudo rwakakosha. Uri kundipa rudo rwepamusoro soro chaizvo chaizvo. Handiti ka? Ah, bye. Ah, mwah. Kufamba katira kunyatsokuongorora pamba pemwana wedu. Panobva chekachikachika chotonyatso kugadzika. Ah, pakanaka. Pakanaka. Aiwa, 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 baba. Eh, ini ndiri kumhanya. Ukumhanyira ti basa rine zvekuti kwayo. Aiwa, saka ini muno ndo murume mucharara muno. Ani? Ndo murume mucharara muno. Tese. Handisi kuziva kuti mese. Aiwa, ina ndiro rine mukadzi wasa, mukadzi wasa wangu. Aiwa, ini handisi kuziva kuti muri saverana kuti ndangopiwa mari ye one room. Nayo mukadzi, iyo mukadzi. Panapa paloji baba. Aiwa, paloji papo kana pari pemwana wangu ndipo mwana wangu. Taramba here izvo? Ndipo mukwasha wedu. Eh, tinouya pano. Zvamuri kutaura izvozvo baba, hameno zviri kubva musoro menyu kana kuti hameno kwazviri panapa paloji. Chikafu ndabhadhara receipt renyu iri kutaura kuti pane pane chikafu, one room then neshawama. Shamawa iyi. Shamawa iyi. Shawama. Iyo shamawa iyo tanzi tikuda rice nonyama pano. Izvo kuti rice nechii baba iri hapana chandiri kuziva. Ini ndangopiwa receipt ndo zvandiri kutaura. Panapa paloji, hapasi papa pekuwasha. Paloji? Paloji panapa. Kweye wazotirisa kuloji sei? Handi manzwa ndichifonerwa nabosi wangu pangori ndo zvaandiudza. Saka i one room then nechikafu chete. Saka ini ndakuenda. Uchite tsvagira kaimwe room. Hamuna masakuita kunga kuita kwatiri kudya nemukwasha wedu. Ini pasi ndo pandisingatovati totongovata ipapa. Aiwa, hazviti. Kuenda. Aiwa, ndikatovata zvangu pasini. Nendai, takuti tongovata ipapa tose. Kuvata nani? Ai papi. Yeah. Hazviti zvino. Ah, totongovata tose. Kana anokwana here machira ah kana. Hapana, tinotanga. Ndinovata. Inside by side. Ndinovata pasi. Pasi. Eh. Aiwa. Ndinovata pasi. Ndinovata pasi. Eh. Yeah, advantage yenyu. Ah, aiwa. Ndinovata pasi. Pilo iri pe. Una sawira akati. Sawira ngatichimwabatanidza tivata. Kana ha kana. Ngativate. Tomutsana mangwana. Ndochibata pamubhedha wemukwacho uyu. Vakachongwe mukwacha wedu wekuHarare. zve. Mukuharare kuno nomukazwa ndainda. Dzangu dziya dziya. Mhazha iyoyi. Kana maa muchijaira kuzoita zvemitonga muchiroya. Ramangwana. Wate zvakanaka chaizvo. Koshawa mai yacho ichazodzoka. Inouya. Mukwacho uri kunyataradza kuti une zvinhu zvake. Totitangisa nekuroti. Ndaneta. Achabvuma pano sawira. Sawira. Asawira. Eh. Ah, ndipona wejira wena. Ah, chando chandanzwa ini. Chando. Mudziri. Chando, chando. Ndipona magumbezi. Panapa pari kutonhora. Eh. Ndipona magumbezi sawira kachongwe. Pano pari kutonhora. Ndanzwa ini. True. Eh? Unze. Chando. Chando. Eh. Sora ndite. Ndipona magumbezi. Aiwa, zaura ah nekudzigwa kwandiri kuitwa. Aiwa kana buruka. Kana. Ndipona magumbezi. Enda kudza saura kuti wati pana. Ano, ona sauri. Ona. Ona saura sauri. Inde chibata kuno. Ndochidai. Ona zvinoenda kaita. Ona. Saura tingoya tingoya. Ona zvinoenda kaita ndi. Inde chitarisa ndakadai. Ndochibata. Hapana no ini ini ndine ndakatarisawo. Chete. Eh. Chichaipa ipapo. Hapana. Uya wati. Eh. Unovata. Pasi pano tonhora. Totururamidza uchiona. Tozana kuti yazana kumunza kuisawo. Tema. Eh. Ndachibata. Ndachibata. Eh. Mo eh ina ndida kuzokuzoka kwandafugugwa. Nani ona zera rangu ndiri kufugura vanhu iyo. Ah, alright. Saka ngatibata. Sawire. Wakarara zvakanaka here? No, ndakarara zvakanaka. Handikuzviona. Pandaita dambudziko. Saidi rangu rogwadza. Ah, Ndinoona ndakangobata naro kubva paya. Kana neniwo baba. Nai, ndidadi. Nai, nai, akomana. Sawira, saidi rogwadza. Yewe mudzidzisi. Ndiri nani uri sei yako? Hai ndiri right ini. Eh, Kuluza ndaida kutokuona. Kundiona nenyaya iyi. Kana iri nyaya yemari iya yemotonobvunza Aiwa, wakachokona haisi- ndipo ipapo. haisi nyaya iya. Wezani makaudza vekomiti yenyu kuti vatinyime mari kuchikoro taenda kuchikoro nana sekuru tichida mari. Aiwa, Eh, ndoda kukuonesa. Aiwa iyo Ndoda nyaya kukuonesa yemunozobvunza fana. wakachongwenda handisipo. Inzwa Kuluza. Chiiko chamunoda kuti ndidzwe ipapo? Ndoda kukurayira. Kurayira nezveupenyu. Ah, upenyu hwani? Uona. Handi mune hwenyu ndine hwangu upenyu saka munoda kuudzirani upenyu hwacho. Ndoda kukudzidzisa ramangwana kuti rakamira Ah, sei. rei racho iro. Mira uwe mfana. Ah, kuti nzwe. Uri kuona uri kuona muraini umu? Eh. Wakungoti kuruza kuruza. Pawasvika chete Ndadii? ungoti kuruza kuruza. Upenyu hahudi kudaro kuti ungoita semombe yemashanga inomwenda. Aiwa ndisi mombe ini. Mira, eh, ndozviona kuti hausi mombe. Eh. Asi kukura kwari kuona ndaita kudai so. Eh. Kuona zvakawanda, kudzidza zvakawanda. Asina ndioni. Unoona. Asi kuona kwandiri kureva ka. Eh. Kuona kukuona kweupenyu. Kudzidza inga ndakambodzidza wani. Hongu handisi handisi kuramba zvauri kutaura Eh. asi ndoda kukudzidzisa ramangwana kuti rakamira sei. Iwe muraini uve nembiri yakanaka. Zita rako ridamwe pakanaka, risadamwa pane zvakaipa nditi. Zvaunoona ndakadai so. Chinonzi upenyu kutenda kurayirwa nokuona nokutenda kuonesewa pane zvakanaka nezita rako richidamwa zvakanaka nezviito zvako zvichiita zvakanaka ndizvo zvinonzi upenyu remangwana Aiwa ndiri kupanzwa mudzidzisi. Ndiri kupanzwa mudzidzisi. uri kupanzwa ka saka ndanga chida kuto kuona kuti uye kumba kwangu togara pasi inini newe toonesana nokurayirana nezvamangwana nditi Uya kumba zvarini manje? paukendi papa Aiwa pakanaka mudzidzisi. okay Pakanaka. kana pakadaro fambe powa nditi Aiwa pakanaka mudzidzisi. sharp sharp Eh, kuluza Eh eh. mira Pakanaka. uye wakauya nayo uchizochaisa mafoni chena Upi? wakauya nayo uchichaisa foni kumba Mukadzi. Eh, mukadzi Aiwa ndibuya wangu kawe. nhumba yako Eh, ndibuya we. ko ai mazuva ano wakundirasa ko ane murume Eh vanai. ari kupi Ari kugara kwarari. kwarari Eh. kuru toita madhiri kapa Madhiri ei baba. ah madhiri apa unofanira kutondisotera Kusotei? tisi maticha zve Ah, zvine basa rei izvo? ah Ah, saka unohla ndonyaya yema muchindidedzera nguva yese. Ah, aiwa kana. Aina, nditero nyaya dzakapusa kudaro. Aiwa. Nditsetera zina mwe munoona ngenda ah kakudzira. wakundimaka kuluza Ah, imi. sadaro Ndinoti pamundedzera zvinhu zvondivaka upenyu. Ah, iwe sadaro kana uchiita kana Ei, mune dzvetsa rimwe rakashata mudhara iro. Hauite ikona. Brain dzako dzakafa mudhara. Iwe unokocha manhera hembe dzese idzi ukanaka. Eh? Unokocha. Uyu ndio unobvisa pressure nekubva kubudisa zvinhu zvese manhera. Unokocha manhera hanzi. Panena nocha ndiani? Ndikuona kai zvese zvakubudisa. Unokuda kuti zvese manhera. Hapana pambera nowacho. Enda. Singatopedze nguva. Ini nangu nezvako ka. Handichatodi ndakutoenda. Ah, iwe kureva kuti chikona chitara zvakutera. Ndakutoenda. Mabhegi angu aya. Ndakutoenda. Kuimhosva chii? Watadzirwei? Chii chanyanyonetsa pamba pano chaona? Ati makadya mwana wangu. Chii chanetsa? Kudzinza kwenyu kuzere varoyi. Asi takana nokumbira regerero but hazvina zvazvakabatsira. So ndogarirei mudzinza rakazara wawe. Nhai shamwari, patakanokumbira regerero akakanganisa ndiani? Handiwe, but ndaita kuti zvinhu zvedu zvitiitire tese. Saka panhasi wakublema ini kuti ndakadya mwana wangu. Ndakadya mwana kuti sandi wangu iri mwana. Alright, alright, ndiri kuzvinzwa nditya. Izvi. But ko mwana akadyiwa ane mhosva. Ah, shamwari, takutenge madofo. Aiwa. Ungoonekwa uchipopota pano. Hatipinde mumba tonyatsotaura nyaya Aiwa, tinzwe. ndingatopedze nguva ndiri pano. Hadi umba titaure Aiwa, kumba. Dzinza renyu rakatofumuka, kufumuka zvino. Kuita seko newe. Kamudhara kako kamuroyi kekupedzisira. Ndenge ndisingambozwa kuti dai ndisina kuzobva ndaenda kumusha kwacho. Dzinza rakafumuka. Rizere waroyi. Iwe baba wako watori muroyi. Utori serious here? Itonisira ndiende. Muroyi wega wega handirara usiku hwese nemadzikiri. Munotodya neni. Iwe wasogara pazvirongo here? Ndakajaidzwa. Ini ndaenda ini. Anyway, mimi ndindaita se. Iyo, anyway, chikuru kurarama shamwari. Chino. Chero wanisiya ndiri mupenyu shamwari. Kwanza, chikuru kufema. Ndanyanya kutadzire kwenyu chete kuti ubva wasvika pakundidaro nhasi. Chii ndakanyanya kutadzire ini? Wakatadzirweiko? Akakutadzirei? Ndakutadzirei? Bebi anouya manje ka Eh, takugara tese manje ka kauti azo tizoita zvekugobora manje vamwe pachona kuti tiwane kwekugara mazambia nemauyi nematenisi ndakatotenga nedhuku ka saka kwasara manje achidzaka hachina basa handogonobva nongosota sota asati auya hake but ha zvinhu zvese zvatobhoba tichandokutendai manje vanguruka apa zvimwe makaita basa machenesero nematengero Aiwa, munyarira, urespect wanena useko, iwe kwana iwe. nefoni aiwa ha makaita basa banguru ayo zvimwe muri kugona banguru Sweet. Eh, nyaya dzakutaurwa nomupano handisi kudzinzwisisa panapa. Itai kuti ndiende. Time dzangu dzebusiness ndakuda kuenda ndiri kufonerwa. Cruz, Eh, baby, eh, ndinizvi tisu waona tauya. Hatina nguva yakareba tiri muno takuda kuenda. Saka ndine urombo nezvandichakuudzawo. urombo hwezvi Nezvandichakuudza. Ah, ndingaite urombo hweiko handiti vakuru varipo mauyezoona ini poita urombo hwezvi nai baby Alright. Inini newe rudo rwangu inini newe zvaperera pano. Wakwanisawo kutsvakawo anoenderanawo newe. Nezvauri kungoonawo nezvandiri zvinenge zviri kuonawo kuti hatisi kupindirana. Kuperera pano? Aha, iwe baby utomafanisa ndi Ndati handichakude. ai banguru izvezvi mafanisa ari kuti vane manini wenyawo e nemabasa ese andoita kumba kwavo ine zvokatasa kutema huni ndini kuchera mugodhi ndini pamba pavo kufudza mombe ndini ndinovafudzira ndini ndinososa gadheni kumba kwavo uko mvura yekugeza chaiyo mvura yekushandisa mudzimba ndini ndinochera banguru imi munopaonawo sei banguru nemabasa ese andinchiita nditorewo manini venyu ndigarewo nawo ine zvekuti havachandidi munopaonawo sei Haya mumeni nyaya dzako kaidzika. Ah, handisi kudzinzwisisa ende makutondidisturba panapa. Kudisturba futi ndichitoti kupirewo mundionesewo nyaya yekutaurwa namainini wenyu kuti havachangondidi from nowhere. Cruz, zvandikutaura hausi kuzvinzwisisa. Kuti iko nebaby? Ndiri kuudza kuti inini newe zverudo rwedu zvaperera pano handichakude. Uchandidini kwatabva kwese tichidanana Dzokera kurukomana. ikoko kaunotanga Kokomana usadaro unoziya baby. Kuita sei Saka wacho? rudo rwese rwandokupa uruoni. Ah, tora karudo. Ko zvese zvandokuitira zvese hauzvioni. Zvipi? Saka utori serious. Ndiri kutorevesa zvapera. Iwa mai mwana madhiri acho angabude here iwayo akadaro iwayo. Naye mwana rudo runongopera sesipo here wakomana. Ngwiri kana zvatopera. Naye baby ndakakutadzirei iwe. Chandakakukanganisira chii? Naye musikana wangu ndakakutadzirei? Saka chaita kuti undidarowo nhasi. Inga rudo ndaivewo narwo wani. Naye mai mwana, mundidarire mundirwadzisa kusvika pakadaro. Asi kuti kuchiikwa. Wakatadzirwei? Wakatadzirweiko? Akakutadzirei? Ndakutadzireiko? Fokoro. Ah! Asi mwari wangu, zvamunondiratidza zvakaoma. Wamandiratidza nemuvengi wangu. Apa handisi kurara nekufunga munhu kumba uku ndichiti bhebhi wangu. Izvo rakatondimakawo zvaro. Izvo harindide. Ah. Chero mandisiya ndiri mupenyu. Chero mandisiya ndichizvifambirawo. Ah. Chikuru kurarama. Ah. Ndichaona wangu anondidawo anondipawo rudo ruzere. Ndine basa remuvhireji mo dzokufamba muchitaura ndiri kumwa mari dzenyu. Imari dzenyu here? Ah, mazvi asi ndiri kuvata pano. Hey, uya kuno vhura door ndiri kuvata pano. Mazvi. Hey, mukai hey, please hey. Ndatouya nechiupfu. Hey, mukai ndindavidzisa zuva. It's obvious. Ndini. One. Mukai ndakutovata pano. Ayo. Nhaimi munoendepiko? Ndakupinda imomo. Kupi kwamunoenda usiku huno? Munoenda kupi? Kukuba kwenyu kwaita sei? Ah. Saka zvii zvamakabata izvozvo? Iwe unoda kundirasa nhasi but takaenda tese kuHarare tikanorara tese kuHarare. Zvinoita here nhai asahwira? Inda. Reni rese rigobva razara takaenda kuHarare tikanovata muimba imwe chete here? Ii nhasi ndauya torara. Hazviite kani tese munhu mukuru imi. Eh, Ndazviwa saka ngachingorara Hazvi nhasi. aiwa dzokere kumba kwenyu. Dzokere. Kumba kwakodi? Kundovata ikoko. Nhai mazi ndakakutadzirei Hazvina kwe. mhaka. Nokuti sahwira wako akaenda akakusiyira musha pano wakuti hanzi ndababa pano. Nhai mai. Aiwa. Inga shuga ndauya nayo wani. Ah. Ndakakutadzirei ndichaita kuti undidaro nhasi. Shuga. Sahwira hazviite kachongwe. Inda. Nyaya yako yekuda kuvata panapa. Inini shuga iyi handisi kuida panapa. Inini ndakupinda mumba mangu iwowo. Ai, ngatipinde. Tora zvinhu zvako izvi. Hamba, ngatipinde. Aiwa. Ngatipinde. Chifata nemunhu wakadai so kuzvite. Ndaramba kupinda mumba ini. Baba no ndamba kwako. Mai mayazi. Shuwa ndakakutadzirei chaicho chaicho ini. He? Inga shuga ndauya nayo wani. He? Ndakakutadzirei chaita kuti undidaro nhasi. Inda kumba kwako. Inga rudo ndakakupawo wani. Nhasi wangu ndidaro mayazi. Apa ndandakatogadzirira. Ah, fokoro. Ah, unoona kuti handina room divide. Ndinotoda kitchen unit. Toita wakaziwa nemurume akanojoza. Ani? Imistake iya. Wachembera. Wachembera. Ndosaka wachembera ndabasa newe ndandarasika kwakuenda. Makawanda mambana muno. Mashirikadzi makawanda. Shuga yati. Nona tondoshawa shuga. Ndonopiwa kwamai Stuart. Vatori nawo murume futi. Ndachidokunyara ugeze futi iwe. Nai. Ndakunyara. Inoizeiko panapa? Wapiwe. Pane rufu here panapa? Vakachongwa vari ndipo. Wakachongwa iweiko uchichema wauya nezibhegi panapa? Eh? Kotakakutadzireiko isusu? Ndadzingwa kumba. Ah, iwe kudzingwa wanzi wadii? Zvinoitawo here? Zvinoitawo here? Ndezvei uchiwa uchichema mhere yakadai so panapa? Hazvi vatiroodza mwana wa nemukomana wangu Mukomana upi? pangolini. Mukomana upi? Pangolini ka. Ah, ungachema izvozvo zvisina nebasa rese izvozvo. Unotiti zvisina nebasa rese ari mukomana wangu Ah, nayo. kuinga rudo tinarwo wani nemi nhai vana vasawiri. Ane basa riko iri? Andaimuda here chiko newe? Kuina wandakatorerwa ndaisingamudi. Inga ndaingomuda wani wandakatorerwa wacho. Saka uri kuchemeko panapa? Ndinoti vakachongwa ndipo 10 dollars. Ndaenda kubasa. Kubasa kupi? KwaHarare. Kunoitei? Kunotsvaga basa. Ah, basa reiko irororo? Unoita basa rei? Ndakushanda. Ah, iwe ungatochemera zvinhu kuenda kubasa kupi? Handi watouya panapa. Panapa pane chii? Handinopiwa mari here neyo? Saka undipopotera. Nekutopopotera watanga ndoya ndiri kutoda shamwari iyoyo. Sanduze nonsense Iwe watoo mukadzi wangu andouya panapa. Mukadzi wako marara akaita Ah, marara. tsvina Saka tasangana wakarambwa, shamwari totongodanana gweza hapana Danana zvitori papo. netsvina dzinenge Tsvina iwe inenge wanzwa. Ah, manje bhegi ndona ndakutoisamba gwezi watoinga inini panapa. Handikuwinga inini kupererwa. Handisi kuda kuti kuzvongonzwa Saka nonsense tasangana wacho. wakarambwa. Siyana Ini ndakatorerwa, iwe ukatorerwa. Takutodanana. Usapikira Ah, wangu, iwe, usapikira iwe. wangu pano. Zvako, shamwari. Mira zvako apa, shamwari. Chii chandakanyatsomuttadzira chaizvozvo chaita kuti asvike pakundidaro nhasi? Inga chido naye ndaiva nacho wani. Kana iro rudo rwacho inga ndairatidzawo wani kumupawo rudo sezvinoita vamwe varume. Ndofunga kana paakaita problem akaenda kuchipatara paye inga ndo rudo rwacho ndo chido checho chandairatidza che. Kuratidza ndomira naye munhu amune matambudziko. Asi chii chaizvo chazoita kuti nhasi asvike pakundidaro? Ah, ah zvakaoma. Haizvo hazvina kana wandiudza izvi. But anyway, kunamata kwakanaka sometimes. Maybe ndatoratidzwa zvandaisaona. Mwari makangonaka nguva dzese. Because munotiratidza zvimwe zvinhu nezvatinenge tisingazive chaizvo. Nezvatinenge tisingaoni. Handaiziva kuti ndiri kugara nemunhu asingandidi, asina basa neni. Ndenge ndototi ndatowanawo munhu wandichachembedzana naye. Haasi Mwari. Zvamunotiitira zvinoshamisa. Munotiratidza kunyange nemuvengi chero. Ndaiti ndikugara nemumwe wangu. Asi eh idzo nyaya dzerudo idzi dzinotisvitsawo kure. Ndaradzwa zvimwe zvinhu zvandaisaziva muupenyu. Anyway, ndoupenyu hwacho. Ah. Kuruza. Sekuru. Eh, taswera zvine basa rei izvozvo kuti muri kuuya pano mandirongera namai venyu kundituka handiti? Kuruza zvinoita here izvozvo? Ko chii kwasi? Ai vantu said kuti zvinoita here izvo kuti mai vako vanondishauda. Aiwa, aiwa kachongo. Shoko ndishaudira night inini. Handiti? Ndichaendera one night. Unditukira one night. Ne, one night yekuita sei kunhara sekuru? Iwe ndiri wrong here inini? Imama kuita sei? Uri ndikubvunza iwewe ka. Eh, You said eh. that one. Eh, Uri eh. ndiri wrong here? Mama ita sei? One night yekuita sei sekuru? One night. Eh, yange Ndaendako ndikavaudza ndakavigira upfu neshuga. Pangu ndichaudira one night. Ah, sekuru. Upfu neshuga mbo muno musina chikafu muno. Iwe ndangwa kwenyu. Ah, Hapasi ah, hapasi pekutandarira Aiwa. pano. Ndadzingwa nasaura wenyu. Kuruza. I don't want to talk this woman. Ngaende kumba kwavo. Aiwa, sekuru. Eh. Uyu munhu amutodzinga kwawo sekuru ko. Eh. Atodzingwa mbo kwawo. Adzingwa mbo Adzingwa mbo kwawo. Saka panapa ndopakuya vanhu vadzingwa panapa. Ndiona receiver madzingiwe. Apa kwafika kwakungowani. Alitaura neni munhu mukuru inini. Aiwa sekuru. Inda. Muri kuona nyaya iri kuitika sekuru Yani, panapa. ine basa rei? Yeuyu uyu. Eh. Mukomana waHazvi. Eh. Handiti. Akanditorera musikana wangu ino wandaidana naye chipo. Ukuru pangolini. Wahazvi uyu. Handiti. Pangolini uyu ndiye Eh. akanditorera musikana wangu handiti. Saka Saka uyu basa rei? adzingwa uyu kumba kwavo uyu. Nani? Namai wacho. Saka. Saka ndakuona kuti ndichitorawo iyeyu kandigare naye. Unopenga here? Unonditora kuti ndigare newe marara. Ndiri panguva yekuchema uda kunditora ndigare newe. Unopenga here? Handiti bhegi rako ndatoisa uko. Akachomwe torai nemuzukuru wenyu. Ukuru adzingwa mbo kwavo. Adzingwa mbo kwavo. Iwe watorerwa musikana napangolini. Eh. Ndozvatoitika sekuru saka bhegi reuyu ndatoisa mumbomo. Unopenga here? Unopenga unoona ndiri panguva yekuchema kudzimba kwedu otaura kuti uda kundiita mukadzi pamba panapa. Inde uchipenga utaura zvemarara panapa. Hazvi. Unoziva chii? Uyu akarambwa ka. Ichokwadi Iwe sekuru. akarambwa ka. Yes. Sana muzika chii? Imi mundikwanire manzwa. Muti ndiroro nerombe iroro rona mafudza mombe. Ndinoridii iroro zvine zvarakaita. Tichatotenga chero tikatenga dzedu dzongoda kufudzwa futi. Ndinomadii Eh, marara, dzinofudzwa sekuru. ndinomadii neyakachomwe ndinomaisa pai marara iyaya. Marara api? Iyaya kamuzukuru kenyu ndokadii kasingabve kugadzira. Unongotsvaira kamarara acho iyayo. Zvino ndaresa here? Ndaresa. Ndaresa here ndachipo? Imi hamuna kukwana kachongwe imi hamuna kutokwana. Munhu mukuru nandifunga kuti muchatomuudza kuti asiyane nemi muchataura zvinovaka mutaura chamunoenda musina kukwana imi. Sekuru. Muzukuru une problem. Uyeiko sekuru. Unoziva kuti 21 years Eh. ichigara newe utadza kundiudza kuti handina kukwana. Zvakuonekwa nema next door. Ah, kupiko sekuru ngatitore munhu tigare naye uyu. Iwe uri kuda munhu. Ndomuda sekuru. Ah, ndikaramba ini bhegi ndaisamba sekuru. Iye arambwa. Mukadzi. Arambwa uko inde karambwa uko. Unoziva kuti chii chipo? Ah, hapana kana chichachinja apa. Iwe mude mude murume wako ukasamuda unoda kuti adiwe nani? Izvi zvakutoda simba radzo handiti? Iwewe nawe maona magariro akanaka handiti? Chokwadi sekuru. Izvi zvapupuri topupura kuti magere zvakanaka. Ndo Zvino chokwadi zvenyu sekuru. kunyanya chete murudo menyu. Ichokwadi Handiti? sekuru. Izvi ndezvashe izvi. Ichokwadi sekuru. Hapana chokureva apa. Izvi ndezvashe. Handiti ka? Tikupanzwa sekuru. Chete chete. Akachomwe manipedza simba. Rudo urwu nderweparutanhitani rwavakiridzwa nemwavakiridzwa pamusorosoro panongonya pamusorosoro parutanhitani chaipo handiti Shuwa sekuru. rwado rwendo rwetsoka rwamakutofamba uku Ndo chairwo sekuru. itsoka gwegwendogu gwamatanga vanangu Chokwadi sekuru. handiti dzakutongosvitsai kure nyaya idzi onai kwadzakusvitsai manje Shuwa. amaona nyaya dzana dai pasina pangu rini akauya kuno dai we usina kudanana newe murume wako Ichokwadi. naiwe akachakuda iwe una kuti adiwe nani tora chisaga choupfuti pine mumbapa nai Ah, chete iwe Chitotanga kutovaka imba yenyu. Chitotanga imba yenyu ipapo. Ah, sekuru ndovaka ndotanga imba ndichitangira mumba memumwe munhu. Ndinofanira kutsvaga kukuvakira sekuru. Aiwa ndikutaura kuti iwe chitotanga imba. Tanga imba. Sekuru. Dzinosvitsa kure nyaya dzerudo. Ah. Iwe watanga tanga imba yenyu. Guruza. Asekuru. Mabika here kukitchen? Hatisati sekuru. Mama vata. Oh, sorry, wo mama maneze. Alright, kuruza. Asekuru. Ndambonodziya moto mundidana. Eh, wai sekuru. Eh, ndiri kuya dzose dzakura nyaya dzerudo idzi. Wafanawo. Kuruza. Sekuru. Sandikangamwe ndini sekuru wako. Aiwa, ndikurasei sekuru. Chipo. Murume ndewako. Chokwadi sekuru. Dzosvitsa kure idzi. Ah, wazvionawo nei. Wadzoka zvakare mukomana uchaenda nokuchata rakachongweti the extra fighters always correct correct nokuti pane correct pane always nokuti haichinje and correct correct inzwa nyaya yacho manje Madiro ako varume vevanhu uchafa zvakaipa iwe Rosina. Matambiro ako nevarume vevanhu uchafa zvakaipa iwe Rosina.